Vasikana, pamuri kutaura kuti vakomana vacho vanongoda kurara nesu votisiya, zviri tokurwadzai here? Muri kuda kubatsirwa here? Tibatsirane. Kana kuti muri kungozviposta muchitsvaga maviews nemalikes, nekuti unogona kuzviexposa kana kuti kufumura something nezveunhu hwako pamubvunzo kana kuti panyaya yaunotaura. Iwewe semusikana, paunopa mukomana sex kana kuti paunomupa bonde, chinangwa chaunenge uchizviitira ndechei? What is the goal? What is the objective paunokumura hembe dzako pamberi pemukomana kuti upe mukomana bonde? Uri kuzviitira kufadza mukomana here kana kuti uri kuzviitira kufadza nyama yako iwewe? Kana uchizviitira kufadza mukomana, ndo the only way yekufadza naye mukomana here? Kana uchizviitira kuti mukomana akurore, akakuudza kuti izvozvo ndo zvinoita kuti mukomana akurore, ndiani ende why iwewe wakasaridza kubhilivha izvozvo? Chinoita kuti zvive more concerning ndechekuti vakawanda venyu muri kungorohwa nesame trick. Millions of girls oramba achingovharwa nechitsotsi 1. Isn't that concerning? Kuti panzvimbo 1 panoramba pachingorohwa vanhu chadonha every day, same trick, vanhu vachingoya vachingorohwa chadonha panzvimbo 1. Inini ndiri murume, asi zvandiri kutaura nhasi pavhidhio inoi handisi kuenda kusaidhira vakomana ende handisi kukuatakai imimi vasikana, asi ndoda kukubatsirai. Ndokunga uine mwoyo unonzwisisa. Rega ndikupe mienzaniso unogona kuvhura pfungwa dzako kana dziri pfungwa dzinovhurika. Uri kuona muvhimi kana achienda kunovhima achibata hove everyday kana kuti achibata mhuka everyday achishandisa trick 1, pasina need yekumboti ati aiwa trick yangu haichashandi, regai ndichinje ndishandise imwe strategy. Achishandisa strategy 1 kwemakore nemakore achienda kumba nemhuka kana kuti nehove everyday, zvinoreva kuti strategy iyoyo yakavakirwa paweakness yemhuka dzaari kubata, saka hapana need yekuchinja strategy. Saka ndiri kuti kwamuri vasikana, ukaona vakomana kana kuti varume vachikwanisa kushandisa strategy 1 kuramba vachinyudza nekutambisa vasikana, zvinoreva kuti strategy iyoyo yakabuildwa kana kuti yakavakirwa paweakness yenyu imimi vasikana, kureva kuti munenge muchitozvidawo. The fact yekuti hatikwanisi kuita mistake yekuona pamuri kuitira bonde, ende the fact yekuti vabereki venyu kana kuti hanzvadzi dzako iwewe hadzitombokwanisi kuziva kuti nhasi warara nemukomana, unongatsa kuzvihwandisa zvakanaka, zvinoreva kuti you are much aware yezvinhu zvauri kuita ende uri kutoplana kuti zvisabatwa ende zvisaonekwe. Ndosaka ndakubvunzai patangira vhidhio inoi kuti mubvunzo wekuti vakomana vanongoda kurara nesu votisiya uri tokurwadzai zvechokwadi here kana kuti muri kungozviitira content? Nekuti kudai zvaikurwadzai imimi sevasikana, zvingadai zvakagumisira kuitika pana sisi venyu. Vanasisi venyu voudza vamwe vasikana kuti vasikana izvi hazviitwe, voudzawo vaning'ina venyu, moudza vaning'ina venyu. Mistake yobva yagumira kuitika pana sisi venyu, but the fact yekuti mese muri kurohwa nesame strategy, zvinoreva kuti muri kuzvida. You just want to play the victim, but chokwadi ndechekuti you are enjoying the process. Kana uri musikana akateerera vhidhio inoi uine mwoyo unonzwisisa, zvinoreva kuti watodzidza something ende watoziya zvekuita. Ukaona wabva kuona vhidhio inoi woenda futi kunorohwa chadonha, wobva watambiswa futi nevakomana, zvinoreva kuti unenge uchizvida ende you are enjoying it.